Kurombesewa nemachawa. Ini ndakazvitadza mukoma. Muri sei zvenyu mukoma? Please post my story makavika chitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Gilbert. Ndakaenda nemafriends angu, takange tiri 5. Takaenda kuti kanorombesewa noumwe muchawa. Muchawa uyu anogara muHillbrow. Mukoma, ndakamboti kuda zvimwe munhu ndewefeki, but handina kunge ndakaziva kuti kuromba iritori basa, ende kuti unge uchizonzi wasvika pakuzoita mari through kuromba aunenge watomboshanda. Vamwe ndivo vanosacrifice. Yandakasangana nayo mukoma yainge yakapenga. Saka takati tasvika muHillbrow takanopinzwa mune chimwe chirumu. Muchawa uyu mushure mekunge tamubhadhara akabva achizoti ainge achida kutanga atirova nemiswe yemvuu. Takanzi tinge tichirara pasi. By then tainge tapfekedzwa mazihembe aya awo anopfekwa nevarume vechichawa netuhiti twacho. Tikanzi tinge tichirara pasi. Takarara pasi kudaro takanzi tinge tichisimudzira sele dzose idzi nekuti ndidzo dzaakange achida kurova. Saka akatirova kuda shamhu 3 pamunhu. Zvakange zviri nani. Saka pakabva pachizouya kamwe kadhara kainge kariwo kaMalawian, but kakange kari type dziya dzanamandiwonerepi. Mukoma ndiko kakazotanga kutirova. Kakatirova takange takanzi haufaniri kuti unge uchitomboratidza kuti uri kurwadziwa, nekuti kana ukangoratidza kuti uri kurwadziwa unenge watofoira. Mukoma, takarohwa kuda shamhu dzinosvika 10, but inini ndakagumira pashamhu 9. Ndakange ndisingachakwanisi by then. Ndakati kana zvakadaro ngazvigare. Pandakangotaura kuti varume munondikuvadza, ndakabva ndatokikwa bhutsu nako kamandionerepi kaya kakanondikika zvekuti ndakanzwa kuti kainge kandikika pasi riripo chaipo uku kumabhora uku. Ndakazvambarara pasi ndichichema. Kakatanga kundikinditsa kachinditi ndige ndichibuda mumatare. Kusvika ndichizobuda muchirumu imomo ndakange ndichingorohwa chete neshamhu ndokubva ndanogara. Ndakagara zvemaseconds ndakabva ndaona imwe friend yangu achibudawo. Samson akabudamo ari speed achipopota achiti ndezvefeki zvinhu izvi. Wekupedzisira paakazobuda iyewo akati ainge azvitadza nekuti shamhu dzatainge tichifanira kuti tinge tichipiwa ipapo dzainge dzichinzi dzinofanira kudarika 100. Varume ivavo vakati kana mati isusu tiri vefeki muchazviona kumberi uko kwamuri kuenda. Vakati mari dzedu vakange vachazotipa times 10 kana tainge tichazobvuma kutora mazai. Mazai awa akange ari mune imwe hari, mune imwe imba iyo yatakazopinzwa. Imba iyoyo mukoma yainge iri very dark. Makange muine maziketeni eblack all over. Tikanzi pindai murumu umu. Saka takati tapindamo murumu imomo takanzi chiendai munotora mazai, umwe nomwe anotora zai rake pahari iyo iri papo. Mukoma nashi takaenda tikanotora mazai because mari yatainge tabhadhara tava kutanga kufunga kuti times chakadaro unenge watoita mari. Saka takatora mazai edu tikanzi make sure kuti by the time pamunozosvika kumba mazai awa munenge musina kumapwanya, otherwise dhiri rinenge ratodhakwa, zvinenge zvatofofita. Ndakachengetedza zai rangu mukoma. Ndakati ndichifamba ndichienda kutaxi rank ndikatenga chiStanley Cup cheplastic ndobva ndaisa zai rangu mukati because ndaiziva kuti papressure pakuzonopinda mukombi zvimwe kuda zai rinokwanisa kuzoputsika. Ndakasekiwa zai riya muStanley Cup yandakange ndatenga mushopu yemakula ndokubva ndachizosvika kulocation kwandinogara kuDeep Salute. Pakazoti pava pakati peusiku mukoma chakazoti chabvondoka. Ndakanzwa kuti gugugugugu padhom. Ndakashaya kana simba rekuti ndige ndichibvunza kuti ainge ari ani ainge ari padho. Zvakange zvichiitika kwandiri zvainge zvichiitika zvekare kune shamwari dzangu idzo dzandainge ndaenda kunoromba nadzo. Vakange vachigugudzirwawo zvekare padho. Saka pandakati ndichida kumuka ndakabva ndanzi chibhakera. Ndakarohwa chifight mukoma nemunhu wandisina kuona. Pandakazoti ndamuka zvekare ndo pandakazoona kuti mumba makange muine dozen retuvana mandionerepi twakange twakamira padhuze nemubhedha. Chimwe chacho chaita sekunge chainge chakazora matsito kufesi. Ichocho mukoma chakazotanga kundizvambaradza. Chakauya chikandigarira paditi apa chikatanga kundirova zvibhagera.
unorohwa zvekuti maziso awo anovharika azvimba. Ndakange ndava kuita kunge muchaina ndichionera kure kure ndisingachaoni zvakanaka. Mangwana makuseni umwe mbururu wangu akange aine mudzimai wake panguva iyoyo waaigara naye ndiye akazouya nemukadzi wake. Vakauya kana kuvavhurira dhoo mukoma ndakatadza, ndakatongoti aitai zvekupaza dhoo racho because handina kana chandiri kumboona. Saka vakazoti vakwanisa kugwejenura dhoo vapinda, ndopa vakaonawo kuti kana neni ndainge ndakakinditswa to bed ndakavharika maziso ndisingakwanisi kana kuona anything. Saka pandakazotanga kuita sekunge ndainge ndava nani, ndava kukwanisa kuonera kure kure, ndakabva ndabvunza bhururu wemudzimai wangu kuti ainge achiona here zai randainge ndakaisa pamusoro peimwe plate, sezvatainge takaudzwa kuti unotora plate yewhite obva waisa zai racho mukati imomo. Saka ndo mhiko dzatainge takanzi tinge tichiita. Akati hapana zai randiri kumboona. Akatarisa everywhere. Saka ndo pandakamuudzawo kuti ndo zvakange zvaitika. Takaenda kuHillbrow and takange tichida kuti tinge tichinowana magic money, sezvo tainge takatora kune zvimwe zvimapepa zvezviya izvo zvekuti kana uchifamba especially muJoburg unosangana nevanhu vanenge vachiita marketing dzavo. Saka takaenda tichida kunoona kuti zvechokwadi here unokwanisa kunyatsokuromba nekukasika ukatoita mari yako nekukasika. Saka akazoti taifanira kuti tinge tichizotoenda kumaprofita, but hatina kuzoenda mumaprofita emunharaunda. Zvinhu zvinongonyadzisa kuti nyika yose inge ichizozviziva kuti uri munhu akange achida kuita zvekuromba. But inini urombwa hwakandiramba because vanhu ivavo vanoratidza kuva vari vanhu vanoziva zvavanoita, kana kuri kunzi vanenge vari masatanist. Masatanist echokwadi, but patakazvitadza ndeapo patakaudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizorohwa shamu dzinodarika 100 kana nemiwo mukoma ungazvikwanisa zvinhu zvakadaro. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Naimiko zvakangooma, mweya wakaita sei? Hanzi mukomana Chimurisei, please post my story makavika uchitupa changu. Ndakadananawo neumwe murume takadanana kudhara. I think it was somewhere kuma 2011 ikoko. Ndakange ndiine zvimwedzi zvishomanana kubva ndichangopindawo muno muSouth Africa. Saka ndakange ndiine dzungu, uye zvakare ndakange ndisingazivi kuti varume vari mujoni vazhinji vacho ngavaroori. Nekuda kwerunako rwangu ndakati ndapinda munyika ino yeSouth Africa, varume vaingogara vakati teki neni, vaitaimira murume wangu kana aenda kubasa. Apa ndiye akange atondiunzawo muno mujoni because tainge takasanganawo through social media. Akanditi ndinoda kuti ungochiuya kunoku kuSouth Africa. Saka mukoma ndakambotanga ndichiramba, but pressure yandainge ndichipiwa yainge isitombori normal zvachose. Ndaishaya kuziva kuti ndoramba sei varume vose vaiuya kwandiri. Vamwe vacho vairume avo vainge vachiuya kwandiri vachindipfimba, vamwe vacho vakange vari vanhu vainge achitoshanda navo, uye zvekare vakange vari mabosses avo. Saka ndakazogumisidzira ndabvuma because temptation yacho it was just too much. Kumushawo ndainge ndakasiya amai nemwana wangu. Saka kuti ndinge ndichiramba nekuda kwekuti rudo this and that, rudo haruchengeti vana kumusha. So ndakatanga kuita zvemujolo. Akasvika pakuzviziva, azviziva kudaro ndakamukawadha. Akasike kutanga kumukawadha, I think katova kechi4, but zvandakazoita this time around kana neni ndiri kunyatsokunzwa kuti ndakamukanganisira. Dzimwe nguva idzi pandakange ndichimukawadha ndaimukawadhira muno muSouth Africa. Saka ndamutiza kukawadha kwandakaita, ndakapfurirwa nemurume wandainge ndava kudanana naye, wandakatanga kuzogara naye. Akanditi mubire property yose uri munhukadzi. Saka ndakasvika ari munhu ainge achangobvawo mukutenga firiji. Paitova nenguva yekuti mafiriji awa ainge akatokosha. Saka ndakaba firiji double door fridge, uye zvekare ndikaba neTV
ndikaba nelaptop. Akange aine laptop yake yeblack yainge iri Lenovo yakazotanga kushandiswa nebrother yangu makore acho iwawo. Akange achiita zvekulodhera vanhu music nelaptop iyoyo ndikatoitumidzira kumusha. Ndatiza paya ndikatanga kugara neumwe muface but ndakazonetsana naye then ndobva ndachitanga kushanda zvehomemade. Ndakati ndatambudzika ndikati ndoita sei, munhu anonyanya kundida pasi pano pezuva ambori ani. Ndopandakadzokera kwaari murume uyu. Ndaifungidzira kuti ainge achazondiramba but to my surprise akandigamuchira nemufaro. Zuva iroro randakadzokera kwaari ndaitoita sekunge pane zvinhuwo zvandiri kutongodawo mulocation. Ndokubva atongosangana neni ndikatanga kungotaura naye akandinyengerera kuti ndige ndichienda naye kuroom kwaainge achigara. Ndokubva andivhairira ndikati zvawatondida iso watondishandisa hakuna kwandichaenda. Akafara chaizvo. Neniwo ndaifungidzira kuti ndakadzidzawo maleseni angu. Munhu anokunyengera kubva pamurume then obva achizokudhampa, but I guess I never learn. Saka ndakati ndagara naye ndakamukumbira kuti tinge tichibuda mulocation matainge tichigara totanga kugara somewhere else. Saka ndakamuudza kuti ndainge ndichida kuti anga achinditsvakirawo zvokuita. Akati no problem, unenge wava kuenda kubasa. Saka ndainge ndava kuita zvekuendawo kubasa. Mukufamba umu ndakasanganawo nevane mari. That was the second time around. Ndokusvika pakuzomutiza. Ndamutiza ndakamukawadha because ndainge ndamutiza ndikabuda muJoburg kwava kubva ndachizoenda kuDurban. Ndichinosvika kuDurban mukoma ndakasvika ndikabolonchewa nechikomba chandakange ndasangana nacho pasocial media mundi yekwani. Chakandiboloncha kuita sekunge chichandibvisa ziso. Ndopandakamukumbira mari ex wangu ndikati ndipowo mari ndidzoke muJoburg. Akanditi uri kudzoka kwandiri here? Ndikati hongu. Ndokumukawadha. Ipapo kechi2 kechi3 akaramba ari tek neni. Ainge urwadziwa achiti ndinorwadziwa ndakakuunza munomu iko zvinozvi this and that, ndiwe mukadzi wangu this and that. Ndikati iri bo. Saka ndakasarudza kudzokera kwaari. Ndadzokera kwaari ndakangotanga kungomushora. By then ainge ava kugara somewhere else achigarawo mumacomplex. Upenyu hwainge watochinja zverimwe level zvokuti ari umwe munhu aikwanisa kuappreciate, but inini ndakange ndisingachaoni kuchinja kweupenyu hwake. Ndainge ndava kutoona market yevamwe varume. Zvechokwadi ndigere pamba ndaiti kana ndikasara ndiri pamba vamwe varume vachindipa pressure ndichivapinza. Saka pakange pachigara varume vakawanda vekuzambia vaichengetedza secret vaiti vakauya kwandiri vondibhadhara vachitoziva kutoti tine munhu wedu uyo anopota achitipa. Saka ndainge ndava kutoita mari zvokuti amai vangu vakasvika pakuzviziva kuti ndo zviri kuitwa nemwana wavo agere pamurume. By then ndopaakazoti kwandiri, iwe wesha ndazozviona kuti haufi wakachinja Melissa. I have tried to love you but ndo zvautongori, you belong to the street. Akandituka akandishaudha. Ndokubva tachizosiyana. The fourth time around kuzomukawadha. Ngoma nasha hakuna munhu anoda kurambana kana kurambwa nemunhu. Later on obva wachizofind out kuti life yake iri kufamba zvakanaka. Saka iyewo pacomplex ipapo takange tichigara nekuda kwekuti vanhu vainge vachizviona kuti ndakange ndiri munhu akange asina hunhu ndichimushungurudza. Vamwe vakadziwo vanenge vatoriwo single vanototanga kutofila attracted kumurume akadaro. Ndichingobuda mumba sezvo ndainge ndakajairira kana uine munhu wako chainge chatova chijairira chekuti ndichingobva anotanga kundinetsa. Saka ndabva zvakandinetsa kuti patova nemazuva no phone call no what, izvo shasha yatova nerimwe base. Ndakadzokera ndichida kunoona kuti chii chiri kumbonyatsokuitika. Ndakangosvika sezvo security ainge achindiziva ndokubva andisiya ndichipinda. Akanga asingazvizivi kuti takange tarambana. Saka ndichingonopinda mumba ndakarwadziwa zvisingaite. Mumwe mukadzi ainge akatogara pabed ndikabatikana ndikatanga kurwa naye. Vakandifonera mapurisa akauya ndokubva anditora. Then I was deported. Revenge yakandiita yekufonera mapurisa ndo yakandigumbura iyoyo. Ndikati tichazobatana. Saka vakati vararama iniwo ndararama. Ndakange ndava nemunhu wangu akange ari very serious. Kikiki yaakanditamba handifi ndakaikanganwa. Saka ndakati this time around kunyangwe ndakanaka but handidi hangu
kuti ndinge ndichitsvaka murume anenge agara aine mari dzake. Ndoda kuita hwekwamacheso wekuti ndinonyatsokutanga nemunhu wangu mugoruva. Ndakabva ndachizoonawo umwe mukomana akange ari handsome but ari murombo. Ndichishanda ndakamukurudzira kuti atange kuita malesson muno muSouth Africa kune imwewo kambani. Saka akange achiita malesson ekudriva matruck tichitobhadhara paya. Aikwanisa kutomboenda kunana Durban ari assistant zvinhu zvichinyatso zvakanaka. Akange akandiudza kuti kana uri truck driver zviri nyore kuti unge uchienda kuEurope unoshanda, ende zvechokwadi ndokwaari kutaura kudai so. Saka mushure mekunge munhu aona kuti ava bo, akazotongondinyorera Bible message kuti hey, I knew kuti you were dating this and that, ende zvaindirwadza even though ndakange ndisina zvandainge ndichikwanisa kuita, but I feel like I can't be with you, I can't trust you, zvokuti ndingazonzi ndazokusiya muAfrica inini nichienda kuEurope, inini ndava kuita zvangu iwe uchiita zvako. Ndikati like seriously, munhu wandakabatsira kuti unge uchizotanga kuita zvekudriva matruck right now wava kundiudza nonsense dzakadaro. Chekuita painge pasisina. Munhu akange atobuda muAfrica. Ndakange ndadyiwa netsoro ndini. Life continued, but ndichirarama mumujolo ndichirwadziswa. Ndakangoramba ndichingodzoka kuna ex akandiudza muno muSouth Africa. Ndikatanga kumublema ndichitaura naye. Saka dambudziko raakaita nderekuti munhu anonditolerata like now munhu ane mukadzi, instead yekuti ange achingoita upenyu hwake move on, iye anonge achingonditsvaka pasocial media achingotaura neni this and that. Saka takasvika pakutaura. Saka pakuzonotaura aiti kana akandifonera otanga kundiudza maplans ake ose kuti planning chakati nechakati, ndokuronga chakati. Akange achangobva mukutenga stand, akatanga kundiudza kuti stand iyi vamwe vana vacho vari kuUK. Saka pari kutoitwa chitsotsi, like akazotozviziva kuti stand iyoyo it's not like ameno zvavanotaura zvekuti masoul mandate, hanzi istand iyo yanga iri yefamily. Saka vakatoita utsotsi hwekutoti vakwanise kuwana matitle deeds, but matitle deeds akange asati aita. Mukutaura naye ndakangobatwawo nemweya wegodokta. Saka vanhu ava vatova neprogress in life zvekuti vatovawo nestand. Ndichangoti hangu muruwa but muri muHarare. Saka ndakatanga kubata mashoko ndichimubvunza, saka vanhu vari kudhila navo ndiani this and that, kusvika azondiudza surname. Akandiudza kuti vanhu vacho vakanditengesera vari kunoko vanonzi Nhengi naNhengi. Mukoma ndakatsvaka umwe mukomana wacho lucky enough ndatsvaka paya. Saka paFacebook kune vamwe vanenge vakatonyora kuti family yangu ndinhengi naNhengi. Ndikati bo. Saka ndakabva ndachizotanga kumubvunza kuti saka vamwe vasiri kuzviziva ndivanani. Ndichingoita sekunge ndinomupawo maadvice kuti asisei wakaita zvinhu zvakadaro, mastand emuZimbabwe anonetsa. Achiti zviri kutogadzirisika manje zvinenge zvatoita bo, as long as rimwe timu iri risingazvizivi hapana kana pressure. Saka mukoma ndakazokwanisa kuti ndinge ndichibata vamwe vana vaya ndokutsinyewa ndakaita. Ndagadzira ghost account, hazvina kuitika nezuva rimwe chete. Mukoma nashi vakange vasingandipinduri. Handizivi kuti ndakagadzira maghost account mangani, and you know kuti Facebook inogumisidzira yakubloka ichiti uri kuita spamming kana ukaramba uchitumidzira vanhu vasingakupinduri mamessages. One day I had a breakthrough. Ndaita breakthrough paya umwe musikana ari kuLondon akabva anditi hi, how are you, ko umbori ani ko iwe uri kutumidzira mamessages akadai. Ndakabva ndanyora ndikati muri kutondivhairira, I'm trying to save you but please do not expose me. Plus ndakange ndisingadi kutaura zita rangu. Ndokubva ndavaudza chitsotsi chose chakange chichiitika pastand yavainge vakasirwa nababa vavo. Saka vana ava ivo havasi vana vane relationship yakanaka vanowirirana, because vainge vaina vana amai vavo, baba vacho vakange vaine vakadzi vaviri. Saka ndakatoziva kutoti pachatoitika imwe toxic yakaipa ipapo. Saka ex-boyfriend akazondifonera nerimwe zuva. Akandifonera akaramba zvake ari zii, ndokundibvunza kuti ndainge ndichiitei. Ndikati ko iwewe uri sei, because you are always talkative. Akandiudza kuti my spirit is down, handizivi kuti sei ndaita munyama wakadai. Iko zvino ndiri kutotaura nevanhu vaya vari kundiudza kuti they are going to refund me, but so far
havasati vandiudza madates kuti vachazondirifanda rini. Paakangondiudza izvozvo ndakafara zvisingaiti, kuita kujamba jamba, ndikati hautozvizivi kuti ndini ndakuita revenge. Saka ndo zvandakaita izvo mukoma. I know kuti ndakamukanganisira, but nedzimwe nguva I don't blame myself. Zvinhu zvinongobohwa so. Munhu handiti kana mabudana umwe nomwe anenge achifanira kuti anga achingorarama life yake. So why the hell does he always want to come back in my life? Because iye zvake munhu anondida, anondudza kuti I'm his soulmate, but kwandiri mukomana shaama one. But dai ainge ari munhu ane mari like izvezvi ndinotozvidemba kuti instead of zvinhu zvandakaita, what I was supposed to do was to kungobvisa amainini avo vari panyanga zvaizvezvi, then ndikadai ndatova nestand. Ndakakasika kushandisa maemotions angu, because kutaura kwaanoita neni I know kuti kungotaura zvake, but anenge achitonyara kundiudza kuti he wants me back. Ndo zvandakaita ex wangu 4 times messing up his life. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Anzi 4 times pakaipa, uchingoramba uchingodzokera pamunhu iyeye anenge achingokukanganisira upenyu hwako. Saka solution apa ndeipi munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana Shimuri sei, please post my story makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Ndiri mudzimai uye zvekare tine kakantini kedu, zvinhu zvakadhakwa. Saka murume wangu ari kundimanikidza kuti tinge tichienda kwaMutoko. Tiri vanhu vanonamata, but ndinoti kana ndikamuudza kuti zvichanaka nekufamba kwenguva, maybe God is testing us. Reaction yaanoita so ndinobva ndanzwa ndichitya kuti zvimwe kuda anokwanisa kana kutongondiuraya. Anoita imwe reaction mukoma iri very violent, anenge achipopota achiti saka does it mean kuti Mwari vanozomirira kusvika watorerwa zvinhu zvose? Because izvezvi tinokwanisa kutorerwawo motikari, because kune kwatakaenda tikanotorawo chikwereti and then takashandisawo motikari as collateral. Saka nditanga kupopota zvekuti kana akandiona ndichinamata anobva andiridzira tsamwa zvisingaiti mumba kutongogara kuti tinge tichinzi tagara tichiwirirana. Hunge ndatongotaura ndichita sekunge ndinobvuma kuenda naye ikoko kwaMutoko. Saka kwaMutoko uku hanzi kune n'anga. Iyi ing'anga inogona kutibatsira pane maproblems ose awo atiri kusangana nawo. Honestly I don't even know. Ndikutodawo kutoti imi nevedare renyu munge muchindibatsira seiko Mwari wacho vasiri kuda kundipindura paminamato yose yandiri kuita, kuti Mwari dai machingondinzwawo. Kana kuri kunziwo makwanisawo kuburutsa kana ngerozi yenyu inouya kuzoti blessa mubusiness. Zvinhu zvakaoma mukoma. Tinokwanisa kubika chikafu, munoti mabika chikafu mangwana, chikafu ichocho mochidzisa mochitengesa, but panosvika pamwe pekuti chikafu chacho munotora nyama moidya imimi moshaya kuziva kuti imwe yacho moita sei nayo. Business is just bad in Zim. I wish dai tisina kumbogara takasiya basa kuSouth Africa, because takasiyawo basa kuSouth Africa. Murume wangu aishanda murestaurant, neniwo ndichishanda murestaurant. Nekudawo kwekungoshungurudzika pabasa, no mapepa, kungogara muchingotya, plus malocation zvinenge zvichingotyisa, zvinenge zvichingoitika. Saka we then decided kuti tinge tichishandisa kamari kedu katakange tiinako. Tainge tagara zvedu takatenga motikari yedu muSouth Africa, tikangodzoka zvedu kunoku kumusha tikatanga kakantina. Business remuZimbabwe rinorwadza mukomanashi, ende rinorwadza. Kana ukanyura wanyura, there is no one that can even assist you. Kana marketing yacho unoshaya kuti woita marketing yakaita sei. Chinongorwadza mukomanashi ndechekuti patakatanga kakantini pedu pakange pasitomborina kana pressure, but kana ndikakuudzai kuti
kubva zvatakaita market analysis, because nemurume wangu takaita yavanoti market analysis, then ndokubva tafamba mutown tikabva tachizowanawo kachinzvimbo katakaona kuti panzvimbo apa tinokwanisa kutanga kabusiness kedu. Takatotanga tichiti we just want to test. Zvimwe kuda mistake yatakaita ndeyekuti we then poured huge amounts of money at the same time. Dai takainvesta zvishoma nezvishoma tichiona kuti zvinoita here kana kuti kwete, but we just poured in everything. Saka weakness iri muZimbabwe mukoma, taona kuti panzvimbo apa panoita tiri kutengerwa paya and takange tichitoti tichazotoitawo a chain of restaurant. Mukoma zvakaoma. Tava kutozvidza kuti tichaitawo tumachain twemarestaurant edu nekuti tiri vanhu vari kutengerwa. Saka pakantini pedu patinorenta isusu pane vamwe vanhu vanouya nezvimagas tank zvavo. Kurwadza kunoita business. Just in case if you are in the diaspora, you are thinking to come back to Zim, zvinongoita vanhu ndezvekuti kana vakangoona kuti business rako riri kufamba. Saka izvezvi pane umwe murume nevamwe vakadzi vaviri vakazongouyawo netuma gas tank twavo, vanongobikawo sadza padhuze nepakantini pedu. They don't pay rent, they don't pay anything. Apa isusu mukantini yatiri kushandisa tinobhadhara rent, saka zviri kutidya, zviri kutiuraya. Saka munhu anokwanisa kuti abvunza sadza panze, then obva achizopinda mukantini medu obva aona kuti sadza racho riri richidhura nekuda kwemarentals plus cleanliness. Panenge pachidiwa zvakangosiyana kuti munhu ange achikwanisa kuzonyatsokudyawo sadza raanenge achidya ari munzvimbo yakachena. Asi nekuda kwekuti muZimbabwe macho everyone is just trying to save money, vanozongobuda voenda panze. Zvinorwadza mukomana acho kuti macustomers edu vaigara vachitongouya, macustomers edu vanotongouya votongoorder sadza ravo panze votongogara. Vamwe vacho vanotogara padhuze nepachikantini pedu vototanga kutodya sadza ravo. Saka ikonomi yacho mukoma haimeki sense. Dai takaramba zvedu tiri kuSouth Africa zviri nani, tingadai tiri kuwana masalaries edu, because nematip ataiwana nemurume wangu taikwanisa kuti on a good month taibata around 21,000 mwedzi woga. Apa ndiri kutaura after tabhadhara marentals. Chikafu taikwanisa kushandisa maybe 4 kana kuti 5,000 yechikafu, then tozosarwa tiine 21,000 yatinenge takabata. Murume wangu aita akawanawo matip, neniwo ndichiwana matip. Taikwanisa kuseva 21k each and every month tiri kuSouth Africa. Saka murume wangu ari kuramba. Ndakange ndamuudza kuti instead yekuti tinge tichienda kun'anga, tadii zvedu tangodzokera kuSouth Africa, because parestaurant patainge tichishanda it is an Italian restaurant. So far vahaya hanzi different South African chefs, but hanzi hazvisi kana kumbofadza macustomers, because macustomers anowanzokudya ipapo maItalians, vanotoziva chikafu chavo. Saka wanguwo murume akashandira muItalian for a very long time, akadzidziswa kuva a chef, but achispecialize pama-Italian cuisine acho iwawo. Saka anonyatsokugona kubika chikafu chekuItaly, kuchinyatsokuchigadzira zvakanaka, especially kumasalad uku. Saka kunyangwe tikataura naye murungu wacho, because akanga akambotaura imwe issue yekuti instead yekuti munge muchigara kumalocation, I'll see what I can do. Mugara, it's either pama-premises kana kuti ndokutsvagirai kumwe kunenge kuripo. Zvichireva kuti maZimbabwean ose avo anenge achishandapo parestaurant tinenge tava kugara kunzvimbo kwekungoti kungobva kubasa muri mukombi muchiendeswa kumba, then later on saizvozvo kuri kunzvimbo kwekuti kunenge kusina xenophobia. Saka murume wangu akati no, I want to be independent. Ava kutoita sekunge munhu akagarwa nerimwe dhimoni. I can't tell him nothing. Ari kungoda kuti tinge tichienda ikoko kwaari kuti ndiko kwatinokwanisa kuzowana success. Ini zvekuromba ndinotya. Ndakatombomunzwisa mamwe maconfession andinodownloada, anenge achingoseka achingoti avakasangana nen'anga isiri iyo kanyazosangana nen'anga inogona inoziva zvainoita, haumbofi wakapiwa mhiko dzakadai. Saka I need help. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vahanzvadzi vedu, ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu hanzi ndo zviriko kumba kwavo. Vari kumanikidzwa kuenda kwamutoko. Let us try to speak with our dear sister comment section. Solution iripo kana kuri kunzi zvinhu zvaoma, solution iripo. Munofanira kuti munge muchitongodzoka zvenyu kuno kuSouth Africa kana murungu wenyu achida kuti munge muchidzoka. It is far much better kuti mudzoke zvenyu kuSouth Africa. Munozvoonawo sei muri yeZimbabwe? Zvakangooma hazvo vedu. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo ndakada kubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.